senze. Mabaro Bo. Arara karare ze. Yeah, kutanda mopina muguta. Akungala ndidzoka zve. Ndauya senze nko naswari girenda ko. Chikoro. Ndasina mbuva ini yekuenda nayo chikoro. Ngenda chikoro ndisina chokundorya pa break nepa lunch. Ndozvare girenda zo nasenze. Ndinde chikoro ini ndisina mbuva. Adende baba nembuva dana doinda. Sadaro senze. Mkomba Simba ini chikoro kebasa re. Kebasa ka? Andigirei. Ndakunzira bhuku rekutoverenga ugone chirungu. Buku? Bhuku. Mkomba Simba ini. Ari sawa. Mwana bhuku chairo. Bhuku rodliwa. Saka usitorifarira bhuku iri senzeni? Ndiri dini Mkomba Simba matenga bhuku muchikona vanotengera. Mwana ane zvizepi mu? Senzeni unokwanisa mazepi ane basa re. Ndiye vana vadika yemazepi. Ndoda zvizepi mungava nebhuku remadai nezvimwe zviri nani. Unotogone chirungu kasenzeni. Tarisawo. Remadai nezvimwe zviri nani zvakaita kana semajigisi. Majigisi anodyiwa achipera. Apa unogara nedzidzi yako senzeni mumusoro mwanza. 8 laws of harvest. 8 laws of harvest. Verenga. Agora kuverenga. Ndikuona. $7 yoga. $7. Chizepe chakatochipa ndikuona. Chizepe chakatochipa bhuku rodhura. Sidai mama vane zvizepi zvenguma. Ndakawai zvichitaurwa zvemabhuku awa imi. Iri raitaurwa namani vegamu vachiti kwai pane mabhuku akapublishiwa paAmazon Kindle. Amazon Kindle. Kwai rimwe rinoti 8 laws of harvest. Rimwe rinoti where is my money. Kwai rimwe racho rinoti the essence of obedience. Rimwe racho rinoti 8 people who always succeed. Kwai vanhu vari kudiaspora vanotomatenga paAmazon Kindle. Kana iwe achakutengera ndakatengera futi utaoni chakunzira futi. $4.99. Muramba muchingondigira mabhuku Mkomba Simba. Mazepi anodyiwa achipera kana isenzeni. Ndakazvitaurwa kwai paAmazon pane mabhuku iwaya ari 4 vanoda kuverenga mabhuku. Kwai $4.99 ukatenga paAmazon. Kwai asi kana uchitenga cash. Kwai kana uchitenga paAmazon unoverengera paindaneti ka. Saka unongotenga $4.99. Asi kana uchida hard copy yekuti unoribata kudai. Kwai ndo pariri kuita $7. Saka hautende kuti maita basa. Maita Mkomba Simba asiko zvizepi. Zvizepi senzeni hapana zvizepi apa. Handei. Saka ndoda ukaida kuverenga ndoda kuda kuverenga paAmazon Kindle pachenyu wonditengera wondibhadharirawo. Ndokubhadhara senzeni. Saka mazvada vane zvizepi manje.